Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Alhamdulillah, kuba robe dudosip. Tiripo isusu kuno matari. Kubatara kuno kuba robe kuno kiza chayose. Ya watiri kubatara shuwa ya. Andiriga. Andizoti bani mama mbuto ngwenda South Africa. Ndumuzoona ndimuzoti. Sekula rwari ni disi omugroup. Na uyo yokuba robe dakataura pai. Kuti pari zvido so South Africa tichaenda. Asati tade Europe. Ndekuda kuti kune vhega popoto. Andisati ndataka kana kuti arenge kana masuwa. Ende mvunzo iwo mandibvunza iwo. Munhu wese akutibvunza. Ndakati gavadzigambi tichaenda nokuti takati sikazivi. Asi vamwe vaedza kutiudza kuti no sekuru ibibi kana muchienda kunoita zvematari. Vanhu ku South Africa havasi kutadisana nemi. Vanhu vari kudisana navo vakudisana nezvichoni. Vanhu vari kutozivana kuti uyu wagara uyu waita so uyu waita so. Saka ndingati ipa hapana dambudziko. Inini ku South Africa tichaenda but haisi manje so. Nokuti makore ese tinoswaza kuenda June July. But alhamdulillah goro rino rikuma robe kuno kuti kutoshatita sei. Nokuti basa radzoka rawanda June na July. Vaenzi kubva ku UK ku America alhamdulillah vazukuru vangu vari kuuya zvakanyanyisa. Saka ipapo vaita dambudziko rokuti ku South Africa kana taseta group vanhu vachangonzwa nemadaisi atichaenda nokuti ndichaenda ndine kumhanya kokuti ndichasvika tichaita kumhanya nebasa chako chaiko. Asi ku South Africa tichaenda. Vanotaura kuti isusu aiva tikuda kuva robe vadzoke futi kana iwe vati isusu tiri kutatsvaga kuti kazhinji tichienda ku South Africa tinoda kufambisa flight ndokuda kuti ndege inotirerukira pakufamba tinofamba chopu tosvika totanga basa. So tikanasumuka kana tikati kusumuka musi Friday kuri kuseni zvona kuti South Africa tikasvika tosvika deiro takuita zvebasa. Saka gavaziyo tiri kuuya asi zuva hatisati takuvapa date asati takuvapa tichakupai ende muchazoona mugroup. Saka mukazoronga group renyu mega risina imimi risina inini vachabiraniku isatimu isusu hapana munhu atataura zvinotangwa nemi group haritengiwe nevazukuru vega vega. Iroro ndingi chachibafa vakuda nokuti ndikuzoona zvangu paribuda nasekuru achapaula vane zvikofiya zvimwe zvokugadzira zvimwe zvokuita seida handisiriso. Inini kana ndabuda ndinotaura zvandiri chaizvo chaizvo. Ende kana ndichitaura kuti ndakuenda ende vanhu vasina pane date handina kupa date kuva robani. Ende handina kana group pari zvino ndatina open. Group iro ndiri chipafa. Ende munhu ari kuseta group kameseji kacho kari kuuya pichana. Handiti. Ende munoona kuti kuva robani ndachanda nevanhu vakawanda. Ndiri kutonzwa vamwe vanhu unoshamisika kuti mumwe munhu wakaputaka kumubatsira apona handiti wakufamba uchitaura kuti sekuru chapona angone regaiti muzukuru enda kuna sekuru ndingi iwe wagarapo 6 years 5 years kuti uzonzi baba ubaba hwako wanga wafa ini ndinda ndakurapa woudza munhu kuti sekuru chapona havasi kugona iwe waona kuti wakugona ndokuti wakugonaita journalist kukomba rombe pane umwe unoita kuti tiite utakati uyewe vazunguruka kana waona kuti iwewe wapora wawanakirwa nechiganga haugoni kuita mudzimu nokuda kwokuti iwe wakamboroyiwa nedzidza rako ukaita siki wakamboroyiwa ukatadza ukaona wakambobviswa chipurisa kugovernment usafambe uchiita chapola hako nekurapa inini chiganga chandinaita chokukopera iwewe kutokopera wotsvaga ganga kwazvimba kana kupi unotaura kuti anzi ganga ichauraya chapola. Wallahi munhu asafambe sekukomba rumba achita kuti zvanzi kune imwe ganga inogona kundiuraya iyo inoenda kundotsvaga mushonga kuchipinga kana kubhiga islami chambo angonondiuraya wallahi. Ende iye munhu anenge achikutuma kuti achapola uyai kuno kutiite zvakazvakati inini mukoma rombe ndakaita kusvikirwa nemudzimu ende midzimu yangu inini haina kusvika ichiita kukumbira kana kuti yakaita kutosewa zvinoita zvokutosewa mwana inini ndine mudzimu unoenderana neculture yangu. Kana mudiki nangu kana mukoma wangu akanditadzira pamusoro pematare yangu handigoni kuminyengerera because ndiri kuita zvematare. Ende inini handina hamba yandinoti ndinobata kunge chingwa matare mukoma rombe hanyengerere tinoita zvematare. Ndofunga kana imi vamuri pa munotoziva kuti sekuru kana vachiita zvematare havatosiseka tinotaura zvematare. Imimi kana muchiita zvejournalist munoenderana nekodzo kuti sekuru achapola zvamaita muzukuru mune right yokupopotera nganga nokuti imi ndimi journalist nenganga yacho nganga kana ichiita zvinhu zvino ubedzi
bunoipopotera ikose zvezvo saka idini padini panapa muzukuru asataura zvepsina pamusoro pematare yacho apo alhamdulillah ndinonzwa kubatikana kune vazukuru ndinonzwa kubatikana kune vanhu vaida kuti nganga vaitonge vaite zvavanoda handikontrolewa matare yacho apola yanobva kumarawa kumangochi handitongwe nemunhu anobva kuzimbabwe anobva kwazvimba anobva kumotoro anobva kona kwarusape ndinotongewa nemidzimu ende munhu asafunge kuti anzi anogona kundirenda kana kundiita chinhu chakaipa mazuva ano nditori dangerous munhu akaita sokutamba ndinogona kumuzorodza alhamdulillah ndikuona tine muzukuru alhamdulillah komarombe muzukuru uyu atenderera adzoka anofunga mazuva anokwana mazuva nemazuva ndikamutaurira ndikati aiwa nhasi hauchaendi nokuti musi waabuda akati ndipe nhamba dzenyu ichadzoka ndozofona anozofona paanoda ndikati aiwa komarombe anofamba nematare nevanhu ende pamlazi tu komarombe vacho vane mhuri dzimwe dzichiri zidiki vanomhanya kunozitora kuzvikoro saka iwe uchigara handa akamumanikidza ndikati gara utorara usangane namukomarombati matare yako yafambe zvakanaka alhamdulillah aya tinotenda baba makatizi tinofara baba makadini tinofara isi kurisei kwabviwa kutasana neko kutv koko kurisei kwabviwa kwabviwa kwakanaka ungotambudzika richidai handiti idambudziko rei rataregai ndimbosvikawo kudarira sekura chapola ndibatsiriki vakuti chekutanga chikunditambudza maningi musoro apapa hanza panapa musoro unondirwadza kuti murume mukuru ndinochema nawo zvarwadza kudaro unopesa wamudumbu mangu mudumbu imomo munobva mandinetsa zvokuti nobva tapera pawa mene zvomunoita mudumbu imomo nobva tapera pawa kusvika mumabvi mesomo ndomakatoita musoro wacho right kana ndirwadza marwadzi yakadaro ipo unodzikira anenge achapotoone kurefu balita nemasangana nasi masangana ndisikona zvakanaka ba ndodambudziko kunyawo ndinetsa maningi tobva ipapo tobva taenda muimba yemukati muimba yemukati ndomboti tada kutamba bhora redu kanobva kaneta zvapera zvakadaro saka zvandatora nguva ndichidaro saka ndipo ndakazouona kuzvira wakazonditi iwe imbomhanya kwasekuru zvidiki izvi saka ndipo mandwa ndichipota ndichiuya kudai so ndichibva ndakabva ipapo nenyaya dzemabasa mabasa inini ndinoita basa regarden boy ndoti izvi ndandisikaenda kubasa ndoti kana ndawana basa izvozvo ndongoiswawo paemployment nyoranyora izvezvizvi nogona kuti ndakawana nemunhu ndotaura naye kuti azondishedze aidizvidzi ngopanga toenda panzvimbo yake pamumba pake pakuti tionesana so pachinongopera mukudaro basa iro ndashanda ndokuti nhasi chamwari mhanya ndakasvika ndakashanda 2 days nobva rapera saka zvinhu zvikuti netambo zvezvo muupenyu yangu izvozvo saka ndauyawo kuno kudai so handiti musoro wane nguva yakareba zvakadii wane nguva musoro wane nguva kuti nditambudzi uongo saka zvangotanga pamwe chete here musoro musoro ndingangoti ndakangokura zvichiitika saizvozvo asi zvomugiraundi izvi ifuka 2010 kana siri mistake ndipo zvakanditangira ndakamboitawo musikanzwa ndichimbobuda chikwadi chakanaka ndakambobuda chiitawo musikanzwa saka pfungwa dzinga dzichindwanira macho kusungwa here kuroyiwa here kuchembera here zvinhu zvokunditi moyo chaizvo zvinhu izvozvo sekuru alhamdulillah chibulanda chinoti abuna sakalamba kuchizezura nonzi murume hachemberi murume kana akachembera kutobata mudonzo pamutemo wechivanhu munoona mukomarobe chinhu chiri kutinetsa chinhu wani hazvinei kuti ndimi hazvinei kuti ndiani kana tiri minista kana ndiani kazhinji isusu vakuru vedu vaiti mwana anofanira kugara kuenda kusvika kunogara kune vakuru ako kunozve kumphala handiti wani ukasvika kumphala kwekwe unosvika madhara yakagara akaungana mumwe anouya nemushonga wako womusana unokangiwa nechibage ndoti muteerese mushemushe vanhu ipapa vakanzwisise kune mushonga unokangiwa nechibage handitika pavanenge achitsenga vanhu madhara evanhu anenge achiti anamai anachiti anababa ari kuti andaro ari kudya chibage
avasikuja chibaki nduna tumunzwisise ipapo andidika pozete pane vamwe vanouya nemushonga uri muporridge andidika mushonga wa toti bese murana sekuru makagara kumbara kunotandarira kwekwe so vanhu kwe vanenge vachitaura kuti iwewo pawakadya mushonga wangu paipo wakwanzwa sei uyo kuti ko wanguya ndakakupangire wechibage wakadya sei handiti madwisa saka varume vese tiri kutaura kuti murume haachembere chaakuchembedza varume ndechekuti imimi pamunobva kwamunobva munosvika amai vakabika chikafu chakanaka alhamdulillah so chinenge chine roiko chine garlic chine roiko handitika unoona mune maspices so maspices yaya yaisiwa zvinhu zvinotonodza nyama yako right amai vangu inini vakandiudza muromo kuti iwewe neakomana mese amujenderere mupwe vanzwisisa mukomana romo chandiri kutaura ndikuedza kutaura kuti vanhu vanoona vhidhiyo iyi vazive kuti patinodya zvimwe zvinhu ngatitange tabvunza kana iwewe mukadzi wako achinotenga kusitoro roiko anofanira kuziva takutenga roiko ekendwei nokuti ndio pamuri kufira varume vese handiti nokuti uri kudya dererere mupwe riri kumusha kwekwe handiti dererere mupwe riri zvataura tikandolala sikarudzi yemurume akadya mupwe 7 days wallahi endai munhu ari kubvisa banda anodya everyday mupwe munoona inodzoka kuenda kuita katikitiki so yeti yanga yakasimba mandisisa so munhu wechidzimai anotaura kuti ava ndivo vanonzi ana baba handidika even akamuta mwana achiberekerwa anamai vese vanoziva mwana akatakura mwana wake kare ndosaka anamai vaiti kana vachibuda vachienda kunowacha achinosuka mapureti vainosukira kukarikowa manje tikuruwa tose mavakazimba nemachaina saka anamai vaiti kurukowa kwekwe mwana kana achigeza mvura achikapira mvura so anditi anobira paanogeza mwana uyu amai anenge achiona ndiwo anoziva kuti uyu mwana wangu uyu haana dambudziko ndokuti unokaona kari mumvura kachiyeka anobvaziva kuti uyu anozvarwa mwana mukoma rope andikunyepere test yechivanhu inokosha sterek ndo experiment yaanofanira kunzwisisa mukakaona kati poli pasi mumvura handitika ukapolika so amai anobva atotangira kuti baba mwana uyu potai muchienda naye kuna arume abenyu kuitira kuti pari kujana baba mishonga kando kai katisumuke zvoreva kuti system yemwana uyu yadigesta nematumbu yagadzirika mwana uyu akukwanisa kuzvarisa paanokura panosvika 18 years vanomuona futi amai ndo vanenge ane history achiudza baba kuti mwana wenyu ndikuona kando kake kakatarisa pasi saka apa manje so kachenjera kasumuka saka mukuona kuti kwanga kusina sides dzemubhuku kwanga kune sides dzemaziso dzedu dzechivanhu alhamdulillah saka isusu tiri kuti murume haachemberi zera rataura baba kuti vachemberi aziite ndokuti pavari apa kuvapa akadzi 3 vanofanira kuberekesa ko alright muri kutaura ibibi munoona mapostoli yanonoona akadzi 8 unoona kumwana ko saka mupostoli iyo ukabona anenge ifi mpu atitike asana akadzi 8 vese vanozvara vese saka kuti akuzvatisiriwa kovarobi ava zvidakwa izvi zviri kukanganisa zviri kuti zvinobva kudoro omwe akayambwa kararisa imbwa yeye mushonga unonzi imbwa yeye kovarobi mukadzi iye anosvera ane problem chinozopa kuti abude nokuti wamba imbwa mukadzi ana mufaro saka ava baba ane wani gadzi ngavaite serious alhamdulillah serious ndio yavatora kuti achapona tipe mishonga ndichaapa but tikuapa service 7 days komarobi vachimwa 2 liters mishonga wallahi panewo kuAmerica akazonduza ndesekuru ndichingosvika kuAmerica mudzimai wacho ndiyakafona zvika dzimakaita basa zvenyu sekuru achapona alhamdulillah andinimoona saka kuda kuti demo rakaita sei saka hakuna munhu wechirume anotaura kuti kana mukadzi afanira kupopota murume akamunzwa kuti mishonga wangu musana ndo murume wese anofanira kugara achidya hebrew musana munoziva vanhu ndakazoona mukomarobe ndakunzwisisa nokuti ndinofamba nevanhu ndinozoona muvanhu handiti vari kutengesera vanzi inonzi chii inowanika musipa inonzi chii zvinenge majalini so chakaombana so icho chiyechi vakadzi vatoona kuti hamba bavanyanya vakapinda mufamasi musitoro mwemwe handidi mufamasi and city vakutenga chinonzi chichi cheyero so chinenge cheese ya
vatoona mukadzi vendi yakutofunga kuti baba ava zvanyanya beta kuatengera chizi wallahi murume ngaazvotsvagirega chizi yake yemusango chizi yemusango yakanakira kuti 1 inokuklina system yokubudisa weti 2 mushonga watinopa isusu pamusana unoklina prostate cancer hatini mubvisa saka 3 mushonga wemusana uye unoklina BP neshuga saka chirwere cheshuga pachinouya chinotondodza system yababa chirwere cheBP pachinouya chinotondodza system yababa hatiri kuona iyo prostate cancer ikauya inotondodza futi system yababa saka ngatijei varume ngatije mishonga ende mishonga yacho haisi poison yokuti iwewe mushonga watikutaura unonzi mujaveni hatitika bukatasa gudo rinoti rikadya rinobva feeling yokuti ndakuda kutsvaga mukadzi wale ende kana ratsvaga mukadzi wale ndarimire handikukuzoona komarombe ndikutaurira kuti ukatasa ifini imbwa chachai inofukura pasi chijadhanga ichifukura midzi chii inopedza budzi kuti imbwa iwewe murume wobvunza kuti ndakaudzwa kuchechi kuti hatidye midzi wallahi prostate cancer ikauya aitase tuli mfundisi prostate cancer ikauya aitase tuli minister wallahi varume vese ndinongokurudzira kuti ngavaje hembe sokutaura kwaita babava ndatobatikana kuti handiti murume anofanira kutarisa kutoto kuve kumwe kubira kuti kuziva kuti ava ndi baba alhamdulillah rabbil alamin saka ndototi matambudziko evataura emusoro kovarombe achisi chirwere kwavari ndokuti chiri kudedza asi zvinoitika ndezvokuti vakagona kuteedza mishonga umwe mushonga wemusoro kovarombe akusi kutemberera nyora ndopanosipa vanhu vachiti anyambola munorapa sei aiwa kune umwe mushonga utokatarisa munhu pane kanonzika kope munogona kufemedza mushonga mumunhu handiti kozoti kunonzi musoro handiti wokuti unogona kupa kuti munhu agone kupenga kana kudonha pfari iyoyo tinonodedzera mushonga mumunhu futi nemumaziso munhu uye anotinozvita kuri kumadero handiti ende mushonga kana uchigadzirwa mukomarombe inyaya kuti vanhu vari kuti mushonga haurape unorapa asi mushonga haudi kutondodzwa chinotondodza mushonga kana tichitaura kuti ivo vachirwara handiti mudzimai wavo ari kunguva ari kubudisa ropa ivo havafanira kuti mukadzi yediye vanodedzere mushonga bhozi roko rake riri kupisa saka vanhu mushonga kana mukatasa ambuya nehanda kana sekuru kagui mukatasa vanhu ivo vambuya nehanda havana kuvhuma kugara nemurume nenyaya yekuti vakatoramba bhozi simba rebonde rinopa kuti mushonga futi ukanganisike saka munhu kana ari siriasi achirwara hatikurudzire kuti abatirwe mushonga newe munhu ari kunguva tinei chitatu izvozvi akabata munhu uye hapana chakaipa kuti abate hapana chakaipa kuti abike but ropa rari kubudisa uye rinobhoilisa miri wemunhu zvokanganisika hatiri mukunzwisa even murume kana munhu akuita zvemasvikiro haafaniri kubikirwa nemunhu akadaro ndosaka achinzi tateguru vachero tateguru kana mbuya kana ani mbuya kana vari padare ndivo vanofanira kuziva kuti sekuru vadya sei murwere ari padare anofanira kuziva sekuru kuti tochikunda sei saka alhamdulillah tikangoziva ipapo ndinoona tinogona kuvaromba saka baba zvataura izvi mazuva vachauya achikuudza kuti inini ndaakunzwa zviri nani ndau dzemanyama izvi ndedzemhuri yavo ndezvemudzidza asi vari kuda kubetseredzwa kuti vagone kuwana mushando handiti kuchembera kuvaishanda pamwe ivo futi ndivo vakatadza mhiko dzemishonga yavo yavakanotsvaga handiti saka tituti kana tasvika panguva yakadai tichavasecha pesa ozvipumura nayo ndandine kabhotoro kangu kandaizora kabhotoro kakandizoti kakafamba sei bozi tumwe tubhotoro komarombe tunozongeri kana tandisa piya kuti pamwe patakatama ndopakakarasika aiwa kanenge kaenda akadi kutamatama andimabvisa saka tukaenda tubhotoro titi wakutsvaga nganga kuti ndakuita munyama aiwa tunyama hatusi tumunyama tokumba uko ndiyo reto ako iwewe wakanotsvaga kunganga bozi maprofita ayo yari kuuya mukomarombe ndikutaura chokwadi vanoyanerwe sekuru ndipe mushonga wakadai kuti konditi ndipiwe mweya dzati aiwa sekuru zvinozouya kumashure totomboita mudambato watinoyeresa alhamdulillah saka isusu tinodzibhiga pamwe pacho todadziwa kuti rusape nokuti munhu anonotora mushonga kwarusape ndine ndichidzi rusape handini mazora mweya unoudza munhu kuti tiri kumbomhanya kundotora munamato kwarusape ini mushonga ndivabikira kunoko mushonga wenda arusape ndini alhamdulillah komarombe yacho inonakidza sitereke sukurate chikuru kupona ya baba mune mushongeri amuda kutaura pane zvataurwa nazimbona kwete handina kutaura
handiti zvenyu zvapera zvangu zvaita tongomirira kuna sekuru handitika ndinotenda. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.